Right. Chinjalati magarenyi itaiswa. Continue. Unotaweza kama unataka takazoti Simbarashe makost $100. So sometimes batala ndidari kana ndichiba makost anatwa nekusha. Samile nyati mabipenyu yakapinda muswa 11 nezuno ili pakati pa Alec Magume na Simbarashe dema watema. Nyaya yange yekuti kudanana nemukadzi wangu. Simbarashe akabatwa musi wa 24 October aine mukadzi wa Alec. Ye Simbarashe akanga apa mukadzi wa Alec $40 yekuita mabasa awo pawakabatwa ari musango imomo uye akatiza mukadzi wacho akasara. Saka vanga atadaurikwa nemombe 6 nenyaya iyi. Mukadzi wa Alec anonzi More Blessing akabvuma akati takawanikidzwa kurwizi nemurume ndina Simba. Kazonita futi ndakachiti takatodanana kare na Simba akati nyaya iyi handizivi, ndakatokurira mumusha mawa nawo. Nyaya iyi yakatongwa kwaSabhuku nekwaIshe, handitoziziva nawo tondinyepera ndozvakati dare rakashaya umbowo raedza kuserekedza yakona kuti umbo wacho hungabude papo. Saka dare rakazoti nyaya iyi yashaya umbowo, saka takuibvisa. Simba bhadhara makosti $100. Simba akati anobhadhara makosti $100 ndavaone nyaya here. Takamirira mbo dare ubva rati huyai kuno kudare musi wa 25 nhasi. Saka mapana tokambe iwo wakatoda kudzoka wari 2 wakati wada kudzoka kundoona Chiremba yakatoda kuona Chiremba. Ngawaende kuseri kunoyo kuna Chiremba yanga yapedza ngawaende kuna Chiremba. Simukainga na Simbarashe nemotemo. Chiremba atsanga kuti ndaona Simbarashe achipakutanga achienda kuendodanga achiita kukuratidza kuti anga arikuwirira nemukadzi waAro. Asi pakuwirira kwake nemukadzi waAro hapano munhu aripo panyaya yacho aingosvika ega pazvake. ndiyo wakatoda kuenda kuseri KweChuru pamusoro ndawenda kuseri KweChuru dzakanga dzechishongodza kuti ndikwanise kuchena kanda ifometero. Asi nandina kudzidzikana nemashoko ataurwa nedare nekuti ndakakumbira miteyo kuti chokwadi chibude pachena. Saka ndakati ndikukumbira kuti chokwadi chibude paitike zvinoitika kuti chokwadi chibude pachena. Saka ndakakumbira ndoda muteyo kuti chokwadi chibude pachena. Handina kugutsikana nezvaitika. unoona kuti kuendeswa kuno umwe futi handinotenderana nazvo, asi ndine ndichikumbira kuti paitwe zvekuti nditaure ndega chokwadi chibude pachena. Mambo nemumwe uyu zvakushasha wakaitoimba mambo pamombe 6 ndandani anoda 30 nemakosta amuruda 600 pane zvaaruramba ndidisaidzwa iri ndesimba anga mombe 30 ne$600 makosta ese zvamuri murirutsira achiramba achikuti apo ngatidai katinai sanda izvozvi kuti timosimuka akakumbira rakanga rabata mhosva asi umbowo hwanga husiti umbowo hwakanyatsozara kakudare rakambozoona kuti no mukomana akazvii ndokubva akumbira ende akumbira nhasi uyu aenda hatina umbenge kaunti yatorwa nhasi kaunti yadii
Gandhi aenda ndakuti endai Kuseri KweChuru. Ndoga anobuda kuti anozviita bhuru mumba anopinda muti akarisiri rake. Mambo, naye ndikulikomana chinonzi bhuru. Tamukoro ilibashiwa ndisingatari kutasa kumuntu kwachoba. Ungari kuzama kurova kuti pane murume ari kubuda muimba yake achipinda muneimwe imba. Kurova kuti vari kuti inini ndikuda nemukadzi vaire. Zvawazopedzisako kuti ndokupindura zvamabvunza. Saka ndozvazvinoreva, ndozvikuratidza, ndozvataurwa kuti iwewe mukadzi ndofunga uku kwatsanangurwa kunzi vamwe vese vakutaurwa nezvavo vamwe munyaya, asi panapa pakabuda nyaya yekuti mukadzi wake aripo akataura kuti ndakapfimbirwa namai munhu, asi mainini vanzi imimi vakunhu makapfimbira vachinyu kuti vazodanane, wozvi ari kutaura kuti azodanane neni akapfimbirwa namai vangu. Saka unaura kuewo idzo dare rinoonekwa ndo dare ririkuitika kuti zvakazofamba sei nzira dzacho hazvionekika, asi zvinoonekwa ndezvekuti chi iwo ndo rikupinda mui ndaurai ndikatibozera kuti ndabvunza hangu padapa na Chiremba kuti muti mukadzi wangu ndo mucheni mboya akati apa handidi kunyenya hapana. Saka apa inini ndandiri kubvunzawo kuti sinzi wati hapana ina handina sezvaitaurwa nemukadzi wemurume naii. Saka inini hangu apa ndabudaka kwekuti handipo. Saka inini ndakashaishwa ndauda kuti ndichiuno kuti ndinosimuka sei ndokuti wana tezvaraka profesa wakatodzoka wakutotiwo ukanga wadzinga mwana wedu uchiti akapfimbira. Inini ndakabata kuzvakanaka. Inini mudzimai anoti akazvitsanangurwa. Right, tikasore anoamba kubhadhara mari ichi ndiye gakaenda anoamba kubhadhara mari yechi ngatitonge tingarambe tichiye. Mambo, kurara nemukadzi wemunhu kunourayisa. Undoti dai uya anongotanga nekutora demo kwakutouraya. Saka unonge watokonzera bongozo. Semamirira zvakaita unofanira kubvisa mombe. Bhuru hake kubvisa mombe. Indoti ngabvise mombe nacho. Ndiani angari akanga ari mudare yakatongwa. Undobvisa mombe mbiri dzaunondobvisa kurara nemukadzi wemunhu. Unodzibvisa rini? Chokwadi chedu chiripo. Takutopa judgment nekuti hakuna mbavha inobva. Mbavha inotenderedza uchiti hanzi ndakama. Hakuna mbavha inobvuma. Unodzibvisa rini? Inini mambo handina chandina. Kana 350, 700. Plus 100 yemakosti ita 800. Mambo kutaura chokwadi inini chinhu chandinotoita kurima fodya. Saka zvandinorima fodya handina rimwe bhindauko randinoita. Kuuya kwese kwandaita kuno mari dzandaishandisa ndaikwereta. Dai ndine chandiri kuti ndatomabvuzarinira idara kupindura mubvunzo rini zvokuti mafo yakuchera mugodhi zvinozvinotaura
tiri munane nhasi ndosaka ndichizi 25 August tomupa chii mwedzi 1 month to pay $800 ndekurara nemukadzi wemunhu kana kupera kwemwedzi asina tokoti kupera kwaSeptember 30 akasvika asina chaabvisa uya yekudare kuti haana chaabvisa darona vaikumbirawo inini pamukutaura kupera kwemwedzi chekutanga handina nechandina chechitu wabvunzwa iwe kuti unobvisa rini ukati handina chimwe chinhu chandinoita nzekokurima foja fuya inorimwazve muna april gore rinouya fuya inenge yatoibva kana april may kana june gore rinouya fuya yaibva unokupa bedzi nguva waramba kutaura izvezvi saka dare rinokupasaka ndizvo zvotopera ipo patorerechurwa futi nedare afanira kubhadhara dare ngekuti kupedza nguva yadare ndiye akakumbira yanga yapera iyi ndiye akakumbira dare kuti ndoda kushenuka auya asvibiswa futi kupedza nguva yedare takamira dare ndabvisa mbudzi mbiri dzedare inini iri mari ndokwanisa kuiwana ndarima futi ndatengesa futi unogona kugara 10 years usati warima iwe ndio unotaura kuti rini racho ndio zvinotobvunzwa ndatengesa futi aramba kutaura tengesa futi utakataura kuti ndina mutaura July unobvisa ya 1000 nedare kutenderedza vanhu unobvisa mombe dzaasiri dare 1 unomba up to June 30 nguva inosvika chakanakira nguva inosvika taakutoenda kwasara how many months kusvika June tiri muna August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. Indeed. 1, 2, 3, 4. January, February, March, April, May, June. Tampa 11 months to pay. Sorry, Mom. Mataura ndazvinzwa. Mubvunzo wangu pakuti ndataurwa inini ndikati ndina kugutsikana nezvataura hamuna here muchiremba unogona kutendereka right tamupa up to iwe nguva inofamba 11 tamupa chi 11 months 30 June to pay. No last day to pay. Akanga asina kubhadhara by 30 June next year. Umwe yakudare. Nyaya iwori yatomabhuku. Then tochizondotora yo. Namwe ndine changu chichena. Panyaya yekutembo kwandakaita kuri nyaya kwatezva. Saka ndo chisimbidzo yangu kuti kwanza hakuna zvakadaro. Yeah, zviri kwauri. Tudaendesa munhu rega. Asi simukatenda.